25 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Nhasi zvinhu zviri kuitika, pari kupisa, pari hot, kuri kunzi kwaita bongozozo uko kurufu kwa wewe anga ari MP weGlenview South. So nyaya iri panapa wenda kubuda achicomplaina ende pari kunzi patomhanyiswa vanhu, kudzingwa vanhu parufu ipapo. So wende atanga abudisa pane screenshot ranga akaisa arutaura kuti zvoni according to what is on the ground, the late Honorable Hakata had crossed the line and joined the Welshman membership. So as chaplains for citizens, we are under the leadership of President Advocate Nelson Chamisa. I, as the chaplain general, says we are distance ourselves from this program. If anyone is going for that funeral, do so as any individual, not as a CFC. May his soul rest in peace. Apedza zvake. Saka wende nyaya yake ari kuzoti zvoni outrageous behavior by so-called blue movement at Honorable Hakata's funeral. They hijacked the ceremony, beat and chased away MPs and showed zero respect for the deceased relative. To make matters worse, they failed to contribute to Hakata's medical expenses or burial costs, instead opting to fuel their youth with beer and drugs to cause chaos. And to top it all off, they are using President Chamisa's name to legitimize their despicable actions, despite him having left party politics a year ago. Look at this message from a certain turn-in a group for the Blue Movement. Shame on you, Blue Movement. Your actions are a slap in the face to the values of Ubuntu, respect, dignity and compassion. Zvirongoreva kuti wende anegona kunge atodzingwa bhoza rikunzi vadzinga ma-MP vekwashabangu weshbengube whatever mene kuti munenge muchiteve kwani papa vadzingwa. Ndo zviri kutaura wende ari kuchema-chema. Inini zvangu experience yezvinhu zvekunzi kuenda kurufu kuchinji ndinozviziva, ende pain yekudzingwa parufu watouya uchiti uri kuda kuchema inorwadza, ndinozviziva. Saka iko zvinezvi hana dzavo vakomana dzakaremerwa kudzingwa parufu iwoyo uchiti uda kuonekana nomwako. Panenge pachipisa hama dzadiwa, but ndo nyaya iripo iri kuitika. Saka ndangoti ndidarike nepapo muri yeZimbabwe ndichikuzivisai kuti ndo zvinhu zviri kuitika paground iko zvinezvi. Handisi kuzivawo kuti imimi makatarisa nyaya iyi hama dzadiwa. Muri kuionawo sei? Tell me what you think in the comment section. Ndingataura zvana ziyambi muromo zenguruve anongoshandiswawo, unoshandiswa nechinji anofanira kuziva ziyambi kayo usati tora kunge vanhu vakadzidza mutoireti, mokuti pfungwa dzazara mweya wamatuzvi uchitaura zvaunoda kunge uri kuudza mapofu asingaoni. Kwete mapofu aya vakazvarwa vari hurema hweupofu, mapofu aya emuZanuPF anobva kubva kukaribha kuenda kunopuwa pisi yenyama, kubva kukaribha kuenda kubed bridge kusvika kupuwa 1 piece yenyama. Ndo mapofu makuru aunoudza izvozvo ziyambi. Unotijairira zvisingaiti. Usatora vana veZimbabwe sekuti havafungi. Iye zvinezvi hamutauri kana chinhu, machaina achishungurudza munyika umu achibudisa pfuti. Yanga yabudiswa nemunhu mutema pfuti iyoyi paita chakanaka. Kujairira uku, kujairira kwamunoita chako chekujairira. Handifungi kuti zvinopera mushe nemachinese enyu. Ende ndinokumbirisa kuti dei ODA anatsokunzikwa chaiko nemugovaudza nerurimi rwavo kuti iye zvinezvizvi vakupisika neuhwa hune moto. Pasara padoko kuti vachidzokera kunyika kwavo. Nereire rinongokora rakangoisa zigaviro mutatu zinyoka riri muhurero. Unozoda kuti 2030 ichi tijairira uku, jairira vanhu, rambai muchiita tono kuti munoenda kupika. Ziyambi unoti kwanzi munhu angagwa, munhu wakarova president Mugabe Mbama ndiwo waungaudziraiwo kuti kwanzi tinongotaura munhu akarova Bhobho Mbama. Sati jairira ziyambi iwe. Unotaurira vana vako nemukadzi wako zvaunotaura izvozvo, kwete isusu. Kwatiri isu unotijairira futseki.